Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Oh no, tisatapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Just a friendly reminder. Last month tainge takati each and every month usati wabhadhara rent, usati watenga chikafu, kana kuri kunzi unobhadharawo your tithing, that 10%, unofanira kuti soon after that over wazotora another 10% over wazoisa kuma savings ako muchigaba musafe kune vane mabank accounts, unobva wangoisawo musavings account 10% each and every month. Saka kune avo vakakwanisa kuita saizvozvo last month, you can say I did in the comment section. Then kune avo vakatadzawo, there is always next time. Asi next time yacho unofanira kuti unge uchizotora 20% of waisa muchigaba, kana kuti unotora 20% yoyo of wazoisa mu savings account yako kana uine bank account, which means kuti you are now owing yourself 20%. Unofanira kutoziva kuti ndine chikwereti, ndinozvikwereta 20%. Unofanira kutoziva kuti unozvikwereta 20% from your salary. Saka chikwereti ichi chinongoramba chichingokura kusvika gore kuzosvika gore rapera. Saka you have to make sure kuti chikwereti chacho chisati chanyanyisa kukura, unofanira kuti unge uchizochibhadhara in time. Let's hope kuti we will do better next month. Rekedzai tibva tapinda muma messages atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri mudzimai ane makore 42 ekuberekwa. Ndauyawo pano kuzoreurura izvo zvandakaita. So mukoma, zvakaitika ndezvekuti pandakapindawo mumarriage ndakabva ndazonosangana neizvo zvandakasangana nazvo uko kwandakaroorwa. Ikoko mukoma, vamwene vangu nemadzitete angu vose vanoroya kutobuda panze chaipo mukoma, vachitoenda kutonobata mabasa erima. Saka iniwo ndakapinda mumusha umo ndiri munhu wekuti ndainge ndakachena ndisina kana chekuti ndingapomerwa. So zvakazoitika ndezvekuti ndakati ndabatira pamuviri. Kubva zuva randakazviziva kuti ndainge ndabatira pamuviri, ndakarwara mukoma, ndakarwara zvainge zvichinzwisa tsitsi zvekuti vanhu vakatombofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndabatwa nechirwere cheHIV nekuda kwekuonda kwacho kwandainge ndakaita at that time. Ndaita sekunge munhu ari kurwara nemalaria. Zuva raiti richipisa mukoma, ndaitora gumbezi rangu ndobva ndaenda ndobva ndanorara pazuva chaipo apa ndakaita kufuga ma 2-in-1 maviri, but still mukoma I would find myself ndichiita kudedera nechando, ndichiita kubvunda nechando. Usiku waizoti wasvika, kana kuri kunzi kunenge kuchitonhora mukoma, inini ndinenge ndichinzwa kutsva chaiko, asi chando cheche chaizoti kana chandipinda manje ndipo pandaizotanga manje kubvunda zvezvo zvekuti ndainogara padhuzesa nemoto apa ndichikosora sei. Saka vabereki vangu vakabva vazonditora ndokubva vazotanga kufamba neni vachizamawo kundibatsira, asi vose vainge vachizama kundibatsira mukoma, hakuna kana aimbondiudza nemusoro. Vaitonongedzerawo vabereki vangu vachiti vabereki vangu ivo zvinhu zvavo zvainge zvapanduka, saka ndo zvainge zvava kuda kundidya. Saka mukunofambawo mukoma, vamwewo ndo vainge vachindiudza kuti hanzvadzi yangu iyo yainge yakaenda kuSouth Africa ndiyo yainge yakapondwa, saka mweya wayo hanzi ndiwo wainge uchindirwadza, uchida kuti neniwo ndinge ndichiuya kuSouth Africa kuitira kuti ndinge ndichizomutsvaka, ndinge ndichizowana apo paainge akavikwa. But dzose idzi dzainge dziri nhema. Vabereki vangu pavakaona kuti ndainge ndisiri kupora, apa mimba yangu yainge ichingokura, ndipo pavakabva vazoti vainge vachida kuti vainge vachizondidzosera uko kwandainge ndakaroorwa, vachiti zvimwe kuda mwana uyo wandainge ndakatakura ndiye ainge achindirwarisa, kana kuri kunzi ndiye ainge achindirwarisa, zvimwe kuda
ivo ndivo vainge vachizoziva kuti ndainge ndichizobatsirikana sei vamwene vangu navatezvara vangu. So mukoma ndakabva ndazodzoserwa zvekare uko kwandainge ndakawanikwa. Ndakati ndadzoserwa kuya mukoma, ndakati ndichangosvika vamwene vakabva vati muendesei murumu yake anovata. So ivo vamwene vangu vakabva vazonditevera murumu muya, vakabva vati muroora, ndichazouya zvangu usiku, ndichange ndichizoda kuzotaura newe. Ndikabva ndati nai mama, komadii mangotaura neni kana kuri kunzi kana muchizivawo mushonga wekuti ndinokwanisa kunwa ndikapora, madii mangondiudza zvangu ndangoutsvaka because mama ndatambura inini. Vakabva vati aiwa, nyaya dzacho hadziite kuti tinge tichizodzitaura masikati nekuti kune vanhu vanenge vakateerera masikati, asi usiku kana zuva rangodoka chete iwewe ndikuda kuti ugare wakateya nzeve dzako panze apa, nekuti ndichauya ndobva ndazokudana. Asi kana ndakudana zita rako iwewe usavhunduka zvekare, usaramba wakanyarara. Unofanira ungoti he mama ndiri kuuya, then ndichange ndichizokurakidza kuti mushonga wacho unokwanisa kuzokupodza tinozouwana kopi. Ndakabva ndati ehoi zvakanaka mama. Ivo vakazoti vava kuda kubuda, ndakubva vazoti make sure kuti usaudza murume wako nyaya iyi, usaudza kana ani zvake. At that time ndainge ndakaperekedzwa nemunin'ina wangu kuti ange achizondipepa because dzimwe nguva ndaitogomberwa zvekuti kunyange kugeza chaiko ndaitotambudzika nekugeza. So then vamwene vangu vakabva vazobuda mumba muya, asi vakati vachingobuda mukoma ndokubva ndaona kuti madzitete angu vainge vava kusabva mumba mangu, vainge vava kungoita up and down zvezvizvo zvokungondifarira unlike they used to do. Apa vainge vachingopinda vachingoti muroora unopora, watopora chete, mama vataura newe, kana mama vatotaura newe zvinoreva kutoti watopora muroora, unopora makoti. Then zuva rakazoti ranyura mukoma, murume iyewo akabva azoti ainge achida kubuda, achiti iye ainge achida kumboenda kunonwa nemadzisawira ake. Saka munin'ina wangu ndiye wandakabva ndazokumbira kuti ange achizouya kuzorara neni because ndainge ndichitya kurara ndiri ndoga because ndaipota ndichibatwa nemadzikirira ndiriko kuhope ikoko. Ndaitoona kutoti mumba munenge mapinda munhu, asi munhu uyu ndaingoita zvekumufila zvezve kuti pane umwe munhu wandiinaye mumba ari kuda kundikuvadza. Then ndaizongoti kana ndabatwa nemadzikirira munhu uya aibva azongobuda mumba mushure mekunge ndabatwa nemadzikirira iwawo. Saka munin'ina wangu akabva azouya ndokubva azorara neni. Mukoma ndingangoti maybe it was somewhere around kuma7 ikoko ndipo pandakabva ndakungonzwa kuti peku curtain because ndainge ndisati ndanyatsobatwa nehope nekuti muviri yangu yainge ichindirwadza. So ndakangonzwa like kamhepo, so ndokubva ndanzwa curtain richipekurwa. Pandakatarira kudai so mukoma ndakabva ndaona kuti curtain rose rainge ravhurwa. Panze painge paine umwe munhukadzi ainge akamira pawindow ipapo but ainge ari mutema. So ndakati ndichida kudongorera kudai so ndokubva ndanzwa kuti vainge vari vamwene vangu vakabva vadana zita rangu. Vakati vadana zita rangu ndokubva rangarira zviya zvavainge vandiudza, but chakandinetsa ndechekuti ko vamwene vangu vanogouya vobva vazomira pawindow seiko ivo vachifanira kuti vange vachiuya kuzonoka kudhoo. Asi ndakabva ndangodaira ndikabva ndati mama mati, ndangoti mama mati, ndokubva ndatokaruka ndamira panze. Ndainge ndakamira pasaidi navo vamwene vangu ava, ende vainge vasiri vamwene vangu voga. Ndikabva ndatoona kutoti vainge vakamira nevamwe vakadzi vemuraini imomo zvekare nemadzitete angu ose. Ndakabva ndatoona kuti ndainge ndatorikavha, simba rangu rose rainge ratodzoka. Asi chakandivhundutsa ndechekuti madzitete angu mukoma vainge vasingatarisiki ruviri because zviso zvavo zvainge zvakachinja mukoma kuita kunge zviso zveshumba, zvainge zvichityisa zviso zvavo zvaisatarisika. Apa vainge vakaita black vose vainge
vasina kana chavainge vakasimira. Ivo vamwene vangu vakabva vazoti kwandiri, usabwaira, kunyangwe zvodii asi usabwaira. So ndakabva ndati kwavari, ko ndikagotadza seiko kubwaira? Handiti kuti unzi uri munhu anorarama hunge uchitobwaira. Vamwene vangu ameno zvavakabva vazotaura nevamwe vatete vangu. Vatete ava ndo last born mumhuri munozvarwa murume wangu. Vatete ava vakabva vazouya pandiri, vainge vakabata reza iyi vakabva vazotanga kuinyika mune chimwe chainge chakaita kunge chihari. So but chihari ichi chainge chakatsemuka basi asi chihari ichi chainge chakatsemuka. Saka ndakatoramba ndakachitarisa chihari ichi ndikati, ko chihari ichi why is it chisingabvinzi? Nekuti chainge chakatsemuka asi mainge makazara mvura, ende hari iyi yainge yakazara mvura yacho yainge yakazanganiswa nemashizha emiti yakasiyana. Saka vatete vangu ava vaiti kana vakanditemerera nyora kumusana kwangu uku nepamafudzi pangu apa nepachest, vaita vachinyika ruoko rwavo muhari muya ende handina kana pain yandakambonzwa. Ndakazoti mangwana makuseni ndamuka ndo pandakatanga kunzwa pain. Saka pandakazozvibata ndipo pandakabva ndazofind out kuti zveshuwa nyora dziya dzandainge ndakatemererwa ndiri kuhope, nyora idzodzo dzainge dzakatotemererwa zvechokwadi. Ende vatete vangu vakabva vazouya ndokubva vazonditi nyora idzi handaifanira kuti ndinge ndichizodzirakidza munin'ina wangu, nekuti dzainge dziri nyora dzainge dzakakosha. Hanzi idzo nyora idzi nekufamba kwenguva dzichazonyura kupinda munyama dzangu, so that kana ndikazosvikawo panzvimbo yekuti panenge paina vanatsikamutanda kana kuti vanhu vanenge vachinamatira vanhu, hakuna anokwanisa kuzodziona nyora idzi, because idzo dzine chipo chekuti dzinokwanisa kunohwanda kunyangwe mubhonzo chaimo. Saka vakandiudza kuti kana kuri kunzi ndikazongorakidza munhu nyora idzi dzinokwanisa kuzondinetsa in the future, nekuti idzo hanzi pachadzo dzinokwanisa kuzotondipandukira nyora idzodzo kana ndikazorakidza munin'ina wangu. So mukoma zvadaro ndakabva ndazofind out kuti inini ndainge ndava kutotanga kutodzidziswa kuti chii chinonzi kuroya. Each and every morning mukoma ndaitomutswa usiku, ndaitonzwa vamwene vangu vachindidaidza, ndaitonzwa vachitonditi Mary, not her real name, Mary. Vaingoti kana vakati Mary kudaro ndaibva ndikangoti ndaibva ndatokaruka ndakatomira panze ndinavo vatete vangu nevamwe vavo avo vavainge vachiroya navo. Saka inini pandakatanga kudzidziswa zveuroyi mukoma ndainge ndichishandiswa ndichiitwa sekunge bhiza. So ndaingokaruka ndashanduka, but ndaisashanduka kuita bhiza, but ndaiita bere, but bere iri rinenge rakakura kungoenzana nebhiza chairo. Ndo zvandaiita, ndaitozvinzwa kuti panapa handisisiri munhu asi ndatova bere. Kumusana kwangu uku at that time ndichiri kudzidziswa zvekuroya ndaikwanisa kutotakura vanhu vanokwana kuita 4 at one time, kana kuri kuzonzi vakazomanikidzana ndaikwanisa kutakura vanhu 5 at the same time, ende ndainge ndichitokwanisa kutomhanya neimwe speed yakanyanyisisa zvekuti kana kuri kunzi let's say inini kumusha kwandakaroorwa kumasvingo, kana kuri kunzi ndinenge ndichida kuenda kana kuHarare, kana kuine munhu wavanenge vachida kuenda kunoroya kuHarare, I would only travel for about 5 minutes. Ndinenge ndatosvika navo kuHarare, then ivo ndivo vaibva vazopinda mumba vobva vazoita zvavanenge vachiita. Inini ndaizosiiwa ndiri panze, but ndaisasiiwa ndiri ndoga. Ndiripo panze kudaro ndinenge ndiine vamwe vanguwo, vamwe vanenge vakashandurwa kuitwa nyoka, zvimwe zvinenge zvingoriwo zvikwambo zviri normal. Ndo zvandaizosara ndinazvo takarindira tiri panze, kuitira kutiwo kana vaine mhandu dzavo idzo dzinenge dzichida kuzovaganyira, nekuti apo muroyi paanenge apinda mumba memunhu ndipo paanenge ari very weak, ndipo paanokwanisa kubatwa ipapo. Saka vamwewo vavanenge vakavengana navo kumwewo kumagroups ndivo vaikwanisa kuzouya vobva vazoita mhiko dzavo, kuitira kuti usazokwanisa kubuda mumba imomo maunenge
umo mumba mamunenge mapinda muchitisha kuti munge muchizoroya munhu uyo wamunenge mapindira mumba imomo. So mukoma ndakati ndichidzidziswa ndichibatirawo very fast neniwo mukoma in real life ndainge ndava kutopora, ndakakasika ndikapora mukoma. By the time yandakazozvara mwana wangu ndainge ndatova muroyi, ndainge ndisisiri bere, asi neniwo mukoma ndainge ndava kutofambawo ndakatogadhawo vamwewo. Vamwe zvataivaita ndezvekuti muvillage imomo tainge tiine vanhu vedu avo vataitopota tichitoshandisa kuti each and every night taitovamutsa nemishonga yedu kuitira kuti vange vachizouya pamuzinda. Ende mumisha yavo vanhu ava vatainge tichishandisa taigara takatoisa mishonga, saka mishonga iyi inoshanda kunge remote. So mishonga iyoyo ndiyo yataingoudza kuti nhasi tiri kuda nhingi, ende yaibva yazotomutsa munhu uya then yobva yazotora munhu uya yobva yazouya naye, then vakuru vedu ndivo vaibva vazoshandura vanhu ava vanenge vauya pamuzinda pedu. Saka pamuzinda pedu apa taiwanzokuenda kunosangana pane rimwe zimuti iri mukoma panguva yacho iyoyo rainge riri padhuze nemharadzano. Pamujakaranda ipapo ndipo paitongwa matare ose. Let's say kana wanetsana nemunhu anenge ari muroyi usiku, ndipo paaizouya ipapo obva azocomplaina kuti nhingi uya zvamunomuona akanditi zvakati nezvakati. Saka taibva tazoshandisa mishonga yedu, kana kutuma zvishiri kana zvidhoma kana zvikwambo zvaibva zvazouya zvobva zvazokutora iwewe unenge uri kuhope, but paunozosvika padare zvaibva zvazokumutsa manje zvidhoma zviya. Ende zvaiti kana zvazokumutsa kudaro iwewe waibva wazotanga kutongwa manje kuti ko zvawakatuka uyu nhingi unoti chii nazvo. Waizoti kana wabatwa nemhosva because uri kuhope unenge uchitaura chokwadi chako chose, kana kuri kunzi unenge wakaroya umwe wedu, kana kuri kunzi unenge wakanyeya umwe wedu, waitaura chokwadi chako chose ende madzisawira ako awo awakanyeya navo, ende vose ivavo vaibva vazodanwa kudare. Umwe neumwe aibva azopiwa mutongo wake wakaomarara zvichienderana nemhosva yacho iyo yaunenge wakapara. Mukoma inini ndo kujoiniswa kwacho kwandakaitwa satanism idzodzo dzekuroya. Saka zvakazoitika ndezvekuti pane imwe hanzvadzi yangu iyo yainge iri kuSouth Africa, iyo yatainge tichingonzwa tichiudzwa nemaprofita kuti yainge yakasofa kudhara. Iniwo mukoma ndakazouya kuno kuSouth Africa. Pandakauya kuno, this was after inini nemurume tambonetsana, then vamwene vangu vakabva vazoti murume wangu ndinge ndichienda naye kuSouth Africa, vachiti ndaifanira kuti ndinge ndichizomucontrola ndiri kuSouth Africa. At that time hanzi midzimu yemumusha ndiyo yainge yava kukonzeresa kuti inini nemurume wangu tinge tichinetsana, because midzimu yemumusha yainge yava kusada izvi zvainge zvichiitwa navamwene vangu zveuroyi. Saka yainge yatsamwa kuti inini semuroora munyowani ndainge ndakajoiniswawo izvozvo zveuroyi, zvichirevera kuti for the next generation mumusha umu mainge muchazongoitwa zvekare zveuroyi. Saka midzimu yainge yava kuda kupepudza murume wangu kuti ange achiona kuti izvi ndo zvainge zvichiitika mumusha. Saka vamwene vakabva vati ndinge ndichizotiza naye ndiende naye kure before vamwe veukama vasati vazozviziva kuti ndo zvavainge vachiita vamwene vangu izvi. So inini nemurume takabva tazouya kuno kuSouth Africa uko kwatiri. So ndakati ndava kuno kuSouth Africa ndipo pandakabva ndazotanga kuroteswa hanzvadzi yangu. Ndakabva ndaroteswa exactly kuprovince kwaainge achigara, exactly pamba ipapo paainge achigara. Ndokubva ndazoudza vamwene vangu ndikabva ndati zvino pose pandiri kuzama kuti ndinge ndichimuka ndiri kutadza kumuka, because pacho patainge tichigara panext door pedu painge paine vamwe vanhu vainamata mukoma. Vanhu ava vaiti kana vatanga kunamata ndainzwa nzeve dzangu idzi dzichiita maungira. Pose pandaiti ndinenge ndichida kumuka vanhu ava ndaibva
ndakabva ndaona kuti vanenge vakatomira padhoo rangu vakapfeka hembe white dzainge dziine macolors ainge achinditosvora. Saka ndaibva ndatadza kumuka. Saka ndakabva ndaripota kuna vamwene vangu kuti maneighbors angu ari kunamata each and every night ende vari kundikanganisira zvinhu zvangu. So vamwene vangu vakabva vati yainge isiri problem. Mukoma takatambudzika pamutauro because kuti tinge tichikonekta nevamwewo avo vainge vachiita zvekuroya vari maSouth African takatambudzika because kumhepo language yavainge vachishandisa nelanguage yatainge tichishandisawo isusu malanguages ainge akasiyana. Asi by the end of the day mukoma takazokwanisa kuzounderstandana. Inini ndokubva vazondipa mvumiro vakabva vandiudza kuti vanhu vaya vepanext door avo vainge vachinamata hakusi kunzi vane simba, but inini zvandainge ndichizama kuita ndainge ndisina kupiwa simba rekuti ndinge ndichikurira vanhu avo vainge vari manext door edu. Hanzi zvaitoda kuti nditange ndapiwa simba. Saka ndakabva ndazopiwa simba nemuroyi mukuru wemulocation imomo. Akabva azouya ndokubva azongondibata pamafudzi pangu apa, ende akatondibata pamafudzi angu apa ari masikati. Vanhu vemuno muSouth Africa vanoita zvekuroya ivo vatori nesimba rekufamba kunyangwe masikati zvatisingakwanise kuita isusu kuzimu. Ivo ndizvo zvavanogona kuita, ende ivo mukunofamba kwavo havashandise rusero. Ivo zvavanoita kazhinji vanoshandisa chingwa, vanopinda mukati mechingwa then vobva vazotanga kubhururuka vachishandisa chingwa ichocho. So ndakabva ndatanga kudzidziswa ende vamwene vangu vakabva vazondishanyira vakabva vazondiwedzera masimba. Ndokubva ndazobhururuka ndokubva ndazoenda uko kwainge kuchigara handzvadzi yangu iya yatainge takaudzwa tichinzi yainge yakapondewa kuSouth Africa. Ndakati ndasvika pamba pake handzvadzi yangu ndokubva ndazomudana ndikamuudza kuti ndini sisi vake ndainge ndauya kuzomuona. Iyewo akabva afara ndokubva atovhura dhoo ndokubva ati sisi mauya, ndafara chaizvo sisi, ndatambudzika muno muSouth Africa, hakuna kana chandiri kubata chiri kumboendeka. Akabva atondipinza mumba ndokubva atondiratidza mudzimai wake. Iye achitaura neni aitofungidzira kutoti ari kutotaura neni physically, but ainge asingatozivi kutoti ndini muroyi wake ndainge ndatomushanyira. So akati andirakidza mwana wake, ndikabva ndaona kuti mwana wacho ainge aine chipo, ende chipo ichi mukoma ndakabva ndazochichiva ndokubva ndazodzokera kumba. Ndakazotoita zvekutodzokera kuzimu ndichitoda kutonoudza vamwene vangu kuti mwana wehandzvadzi yangu ane chipo chimwe chinoshamisa. Saka chipo ichi ndainge ndichichida. Mwana uyu wehandzvadzi yangu ndainge ndisingadi kuti ange achizokura. Inini ndainge ndichida kuti kana achikura ange achizokurira ari muhari. Ndaida kuti ange achizova chikwambo changu. Ndo zvandakazoita mukoma. Vamwene vakabva vazondipa zvekare mimwe mishonga iyo yandaifanira kuti ndinge ndichizoishandisa. Then in real life mukoma, since ndainge ndichitoziva apo painge pachigara handzvadzi yangu, always be careful. Kana ukangokaruka waona umwe munhu angosvika pamba pako, kana kuri kunzi anenge ari weukama, kana kuti munhu waunenge wakasoguma kudhara obva azongokaruka akushanyira zvisina kana notice, ziva kuti munhu iyeye kukushanyira kwaari kuita there is something, pane zvaari kuda kubenefita, kana kuti pane zvaari kuda pamba pako zvekuti anenge achida kuzoshandisa physically. Ndo zvandakazoita ipapo. Wangu murume sezvo ari munhu wekuti ndakatomukontrola kudhara, ndakabva ndangomuudza kuti ndainge ndichida kumboenda kunoona bhudhi. Akabva ati it is okay. Ndokubva ndakwira mubhazi ndichienda kuprovince uko kwainge kuchigara handzvadzi yangu. So ndakazoti ndamushanyira mukoma. Iyewo hazvina kana kumbomushamisa kuti ko sisi vanogondishanyira sei, yeti takatanga kutaura just a few days ago, kunyangwe pandinogara havatombopazivi. Saka ndakati ndasvika paya mukoma already ndainge ndakatoremerwa nezvikwambo zvangu. Ndakabva ndazviudza kuti pano ndipo pandainge ndichida kuti zvinge zvichizosara, zvinge zvichizoita basa. Izvo zvikwambo zvangu izvi zvakabva zvazoshanduka ndokubva zvazoita mapete. Vakabva vazomboita a very long time vachitambudzwa nerimwe bete rekuti vaiti kana vakarispreya rainge risingaperi. Ko raigopera seiko? Nekuti mapete iwawo ndizvo zvainge zvitori zvikwambo zviya izvo zvandainge ndakabva nazvo kuZimbabwe, zvandainge ndichinzwa kuti zvainge zvichindiremera, zvakasara zvikashanda basa mukoma.
hapana kana kumbopera nguva mwana wehanzvadzi yangu ndokubva ashayika. Iniwo akati achingoshayika neniwo ndainge ndatova paground ndichiita sekunge ndainge ndichichema nehanzvadzi yangu. Already semunhu ainge achiziva mabasa ake plus vamwene vangu vainge vakandiudza kuti mwana uyu paanozofa vainge vachizondibatsira nemari yekuti mutumbi wake unge uchizotakurwa kubva kuno kuSouth Africa uchiendeswa kuzimu. Saka mari yandainge ndinayo zvekare nekubatsirwawo nemamwe madzisawira awo andainge ndava kushamwaridzana nawo muno muSouth Africa, zvisinei nekuti vanobva kuMalawi, Mozambique kana kuti South Africa, vakabva vazondibatsira ndokubva vazondipawo mari yangu. Hanzvadzi hapana kana mari yake yakamboshanda. Ndakamuudza kuti semunhu ainge afirwa inini I wanted to take full responsibility. Mukoma takati tazosvika kumba vamwene vangu nemadzitete angu vakatouyawo kumariro vachiita sekunge vainge vauya kuzongondipawo moral support, but vainge vauya kuzochengetedza mutumbi uyu wemwana uyu vachiitira kuti varoyi vemumusha umo mandakazvarirwa inini vasazondibvutira mutumbi uyu sezvo ndainge ndiri ndega. Saka vainge vauya kuzoita mabodyguards zvekare nemanegotiations. Takazoti tanegotiata then varoyi vemumusha mandinozvarirwa inini vakabva vazobvunza vamwene vangu kuti since isusu tainge tichingoda kungoshandisa mutumbi chete tainge tichizovapeiko ivo varoyi ava, nekuti vainge vachidawo something sezvo mwana uyu ainge ari chizvarwa chemumusha imomo. Vakabva vati vainge vachidawo something sort of like taxi. So then vamwene vangu vakabva vati rurimi tainge tisina basa naro because mwana uyu tainge tisingazodi kuti ange achizokwanisa kutaura kuti chii chakaitika paari. Zvekare vaikwanisa kuti tinge tichitora matumbu tobva tazovapa varoyiwo ava matumbu awo atinenge tabvisa pamutumbi wemwana uyu wehanzvadzi yangu ainge achangobva mukushayika. Saka takabva tazovapa maziso ndokubva tazovapa rurimi nematumbu vakabva vazofara nazvo. Inini ndokubva ndazotora mutumbi wake ndikabva ndazouvharira muhari. Nanhasi uno iyewo mwana uyu wehanzvadzi yangu nayewo ndinomushandisawo pamabasa awo andinoda kuti ndinge ndichiti. Saka mwana uyu ndakabva ndazovharira mutumbi wake mukati mehari iyoyo. Nanhasi uno ndinomushandisa zvekare. Zvipo zvake zviya zvinoshanda pamwana wangu. Ndine chimwana changu chisikana. Chimwana changu ichi mukoma chine laki risingaiti. Ndicho chandinototi salary yangu each and every month chinototi chinge chichinhonga mari. Mwana wangu uyu musikana ane chipo chekuti kana akagara pasaidi nemunhu anenge aine mari, munhu iyeye anokwanisa kungoburitsa mari yake iyo yaanenge ainayo obva angoiisa kana pasiti kana kungoiburitsa achiti ari kuda kuiverenga obva azokanganwa kuidzosera muhomwe. Ndo laki randakatora pamwana wehanzvadzi yangu. Then hanzvadzi yangu iyi ndakabva ndazoisungira chiraramo because ndaiitira kuti asazokwanisa kuzowana mari yekuti ange achizofamba mumaprofita kana mudzin'anga. Saka ndakabva ndati the best plan kugara ndamusungira chiraramo chake. Zvandakaita ndezvekuti ndaingogara ndichingoti budi ndakaomerwa please nditumireiwo mari. Iyewo ainditumidzira mari. Saka pane paakazonditumidzira 300 rands akati anditumidzira 300 rands iyoyo. Noona makey aya anoshandiswa pamadoo anenge achishandisa machain ndo chikey chandakatenga ichocho. Ndokubva ndazotora 300 yaya ndikabva ndaibora ndokubva ndazotora waya ndikabva ndazosungirira mari iyoyo pachipadlock ichocho zvekare nechain. Ndikabva ndazoloka cheni iyoyo ndokubva ndazotora key iyoyo. Ndakazoti ndaenda kumusha ndikabva ndazonoirasa musango, but ndakaita zvekunoirasa uko kwandakaroorwa ndakangokwirawo mugomo ndikabva ndanoisiya panzvimbo pekuti pagwengwa hapana kana chinomerapo. Ndainge ndichiitira kuti kunyangwe zvikanzi zvaita sei anofanira kungoramba achirarama ari mugwenga. Kunyangwe akabata mari yacho haina zvainoshanda, yose inenge ichingoenda mugomo muya mandakasiya imwe mari iyaya yaakanditumidzira. Ndiyowo confession yangu iyi mukoma yandiinayo muzuva ranhasi.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Zvakaoma hazvo vedu we. Zvino nemasavings edu iwawawa atiri kuda kuita ema 10%. Saka kana kuri kunzi ndimukoma ava, saka kunyange vakaita masavings at the end of the day, munoreva here kuti mari yacho yavanenge vaseva haina zvainoshanda. Zvakangoma hazvo vedu we.